Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Not kuti handina kuti ndichiri musikana, asi as compared to other married women ndatorarwa kutodarika munhu akasopinda mumarriage kudhara. Ndakatanga kurara nasekuru vangu apo pandainge ndichiri mwana mudiki. Izvi zvakaitika parufu rwaamai vangu, saka ndakaudzwa kuti vabereki vangu mama nadhedhi ivo vainge vakaromba, uye zvekare ndainge ndisingazotendedzwi kuti ndinge ndichizoroorwa, otherwise ndaikwanisa kuzotanga kupenga. Parufu rwevabereki vangu ndini ndakasarudzwa kuti chikwambo icho chaipota chichirara namama vangu. Ndainge ndisingatozvizivi kuti vabereki vangu vainge vakasoguma kurara vose kudhara pakazvarwa kamwe kamunin'ina kangu, the last born in the family. Hanzi ndo pavakakomisidzira kurara vose nekuti ndo dzainge dziri mhiko dzavo. Vakaenda kun'anga kuMalawi vachida kuti bhizinesi ravo ravainge vachiita ringe richizoenderera kumberi. Vakaudzwa kuti vainge vachapiwa mukana wekutanga vazvara vana vavo, then kana vazvara vana vobva vanzi vana ava vamazvara vakwana, mobva machizongorarama muchiraramisana sekunge muri hanzvadzi nehanzvadzi, muchigara mose asi musingatendedzwi kurara mose, no kuita bonde, kunyangwe kuita gumbo mumba gumbo panze. Makore avo awo avainge vakatarirwa akazoti akwana, mama vangu vakabva vachizoshayika. Saka sezvo vainge vakanyoresa zita rangu kun'anga kuti ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizogarwa nemhepo yacho yechikwambo, because mama vairarwa nechikwambo chechirume, baba vachirarawo nechikwambo chechikadzi. Saka kubva ipapo mukomanashi sekuru vangu vakabva vachizotanga kusika bonde neni, kunyangwe kofini ramama parainge ritori mumumba. Ndakangonzi ndinge ndichienda kuspare bedroom kwangu, vamwe vose vainge varipo parufu havana kana chavakaziva. Ndokubva ndaenda kuspare bedroom kwangu ndikabva ndachizopinda mumachira ndisina kana hembe dzandainge ndakapfeka. Sekuru hanzvadzi yamama vakazongonditeverawo zvavo, vakapinda muspare bedroom kwava kukiya, vakatanga kundibata, vakamirira kusvika vaona kuti ndainge ndava redi kuitira kuti zvisazorwadza, sezvo ndainge ndisati ndakamborara nemurume kubva nekubvira. Pavakaona kuti ndainge ndatota zvino, vakachizotanga kurara neni. Zvakarwadza hazvo, asi nekuda kwemimwe mishonga iyo yavakandinwisa zvainge zvisinganyanyisi kurwadza. Kubva ipapo kusvika sekuru vachizoshayikawo vainge vachirara neni. Saka mumhuri ndine vanhu vakati wandei avo vandakarara navo. Pose apo panoitika rufu mumhuri ndinenge ndichifanira kuti kofini parinenge riripo pamba, ipapo patinenge tichichemera hama yedu tobva tachizosika bonde paukama. Kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti ndinorarwa nechidhoma icho chinotouya kwandiri. Murume iyeye akaita murungu, ane vhudzi rakakura rinotoyerera kusvika kumabvi uku. Anouya kwandiri anenge akangopfeka nhembe dzoga, obva anditi ndanga ndakusuwa mudzimai wangu, obva achizorara neni. Kana ndikaita boyfriend mutorwa, relationship yacho hakuna kana kwainosvika. Ndinozongosiyana naye munhu wacho apo paanenge ava kuda kuita serious, achiti anenge achida kundiroora. Muone manakiro andakaita. It's like I was cursed, and zvechokwadi I was cursed from birth. Ndo secret irimowo mumhuri. Hakusi kunzi tiri vanhu vanotambudzika. Ndichitaura nemi kudai, kunyangwe ndikati ndinenge ndichida kungomuka ndakananga kunyangwe kumhiri kwemakungwa kana kupi zvako, I can go there for a holiday. Ende kuno kuZimbabwe tiri vanhu vatori nemari zvekutodaro, but my friends handina. I feel so lonely nguva dzose.
mhuri yeZimbabwe. Ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi navahanzvadzi vedu ava, ndiri mukadzi wechikwambo. Wose uyo anenge aida kuita mistake yekuti tikadanana anoita serious neni will regret. Vachitaura ivo vakati kunyangwe akanzi anenge aine mari zvelevel rekwana Chivayo, hanzi anosara rava rombe because chikwambo ichocho chinoenda chonomuvharira zvinhu zvake zvose, chine ukasha. Hanzi chikwambo chemurume murungu. Ndo zvikwambo zvavakaenda vakanotora kuMalawi vabereki vake musikana uyo. Hanzi nhamba yevarume vandarara navo, ndarara nevarume wakawandisa, even though I am not yet married and I will never get married. Zviri mumadzinza, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Eniwo ndine shura iro randakambosangana naro papurazi reumwe murungu. Saka takati taenda kunoredza hove. Mazuva acho iwawo ndaitawo zvekupocha tichipinda mumapurazi evarungu tichiteya mhuka ende taizotengesa nyama yemhuka dzatinenge tabata. Saka taitiwo dzimwe nguva taizongoredza hove tobva tachizodzitengesa. Ndakasangana neimwe nyoka iyo yandisina kukwanisa kunzwisisa kuti yainge iri black mamba here, shato here, kana kuti yainge iri nyoka yakaita sei. Ndakazotomboita nguva ndichirwara. Musi wacho iwoyo mukomanashi ndainge ndina tsano vangu avo vandaifamba navo, but tsano vangu ava vainge vari vadiki kwandiri. Saka ndakazoti ndatora manetsi angu because tainge tisingadi kuenda nechepakati pedhemu, patainge takamira mvura yainge ichisvika mumabvi tiri busy tichikukuzva hove. Ndo pandakangoona mvura ichibvongodzewa nechepakati pedhemu racho. Tikatoti inini natsano zviya zvatanga tichataura kuti pakati pedhemu iri pakanyanyisa kudzika. Hazvina kumbotora 2 minutes mukoma, ndakaona imwe nyoka yakabuda mumvura. Nyoka iyi ndakaitarisa mumuromo mayo, yainge yakaita black kuita kunge black mamba. Nyoka iyi hatina kukwanisa kuona muswe wayo, asi yakazoti yamisa musoro wayo mukoma, ndingangoti yainge yakareba zvekuma 10 kana kuma 15 meters kuenda mudenga. Ndokubva yachizongonyangarika. Takamhanya tikasiya zvimanetsi zvedu nezvibhegi zvedu, takamhanya takazotozorora mushure mekunge tabudamo mupurazi imomo. Saka ndakazotanga kurwara mukomanashi mushure mekunge tadzokera kumba. Makumbo angu aizvimba zvekare nemaziso angu aipota achizvimba. Maziso angu aiti kana akanyanyisa kuzvimba ndaitotanga kubuda hurwa mumaziso angu. Ndakarwara mukoma kutoendeswa kunana chiremba. Vainge vasingatoziviwo kuti ndainge ndichirwara nechirwere chakaita sei, asi ndakazongopora mukomanashi. Ndakaendeswa kun'anga dzakasiyana siyana, ndikapiwa mishonga, ndikagezeswa nemishonga yakasiyana siyana, but one day ndakangomuka makumbo angu akaserera zvekare nemaziso angu ainge akaserera. Ndikati zvimwe kuda ndokwatova kutofa kwangu, asi kusvika pari nhasi mukomanashi ndichiri mupenyu ende ndakasimba ndiri fit kuita kunge njanji. Asi handiziviwo kuti chipuka icho chatakasangana nacho ipapo chainge chiri chipuka chainge chakaita sei. Yainge yakaita kunge nyoka iri yegrey. Mumukanwa mayo payakavhura mumuromo mayo yainge yakaita seblack mamba. Payakabuda mumvura ichimisa musoro wayo yainge yakareba zvekuma 10 to 15 meters. Muswe wayo hatina kukwanisa
kuiona. Nhai dziriko nyoka here dzakareba kudaro? Apa yainge yakakura kuita kunge shato. Handisati ndakamboona black mamba inenge yakakura ukobvu hwayo ichiita sekunge ishato. Handizivi, kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section ndochiitikawo icho chakaitika muupenyu hwangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Nhai iriko here nyoka yakakura kudaro? Vari kuti vakasangana nenyoka. Hanzi nyoka iyi yainge iri mudhamu, but yainge yakakura kuenzana neshato, but payakasimudza musoro wayo hanzi yainge yakareba zvekuma 10 to 15 meters. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Kana uine zvipuka zvimwe zvawakambosangana nazvo, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Ndabva ndarangarira imwe nyaya yatakamboudzwa namuchembere vangu. Vanoti ivo pavakambotumwa vachiri mwana mudiki vakazoti vachibva kumba kwemuvakidzani wavo, hanzi vakasangana neimwe mhuka yavasina kukwanisa kunzwisisa. Hanzi yainge yakaita kunge mombe, asi kuzasi uku yainge yakaita kunge munhu. Vanotiwo ndo chipuka chavakambosanganawo nacho. Kana kuri kunziwo munenge muine zvamunenge makambosanganawo nazvo, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Regedza iti vataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa. Gogo vangu vakandiudza kuti vane chikwambo chavo icho chinogara muHozi. Gogo vava ne76 years. Pari zvino mukoma nashe tiri busy, tiri kuedza kuti gogo tinge tichivarapisa because vari kurwara, but tasvikawo pakuita give up. Handizivi kana muine munhu wamunoziva mundipewo mafone numbers, because semhuri tava kuona kuti gogo kana vakachizorora zvavo zvinenge zviri nani. Gogo vanenge vakadya mushonga wemufa ndichimuka, because titori nedzimwe nguva dzekuti tinotombofonerwa nevamwe vazukuru variko kumusha vari kuchengeta gogo, in which ndava kuona sekunge vana ava vazukuru vagere nagogo vanokwanisa kuzotokura vaine trauma yakanyanyisisa, because gogo vangu vanopota vachiti kana vakafa vanobva vamuka. Gogo pandakadzokera kumusha, ivo vakati kwandiri vane chikwambo chavo chavainge vachida kundiratidza. Chikwambo ichi chainge chiri muHozi. Vakatomborikavha gogo vakati, muzukuru usati wadzokera kuJoniyo, ndikuda kuti ndinge ndichizokuratidza chikwambo changu chinogara muHozi, asi chakazovabata shaya vakatomboita paralyzed. Ndakazoti ndadzoka kuno ndichingoburuka bhazi kunotarisa paWhatsApp, ndikatoona namba dzeumwe muzukuru uyo anogara nagogo nemudzimai wake akatonditumidzira message. Saka ndakatomboignora message iyoyo, ndikaona zvikare imwe message yainge yakanzi vhuraika voice note mukoma. Ndakati ndichinovhura voice note riya, kwava kunzwa kuti rainge riri voice note ragogo vangu vachiti komuzukuru wafamba mushe here, ndanzwa zvichinzi wasvika. Mukoma nachi ndainge ndisati ndatomboudza kana ani zvake, kunyange murume wangu ndainge ndisati ndatombomuudza kuti ndainge ndasvika. Ndaida kungosurprise munhu wangu, kwava kutondiudza kuti komuzukuru wasvika here. Saka gogo vangu ivo vane zvinhu zvavo zvavakandiudza kuti ivo vanoshandisa chikwambo chavakati chinogara muHozi. Saka pavainge vachida kundiratidza chikwambo chacho vakabva vachizoita paralyzed. Itongoriwo open secret yemumuri, asi hakuna anoda kutaura nezvazvo. Pari zvino tirongotsvakawo nhamba dzemuprofita uyo anokwanisa kutibatsira kana muine nhamba dzemunhu anosvikona, kungava kuri kuchibata chikwambo ichi kana kungoita minamato yekuti Mwari vange vachikwanisa kunzwira gogo tsitsi vachitora zvavo mweya wavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi semhuri tava kungoda kuti gogo ava vange vachifa vari prepared semhuri kuti gogo vavo vange vachifa. Let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndakazotosangana nechannel yenyu because ndainge ndichitsvaka munhu anokwanisa kundibatsira paYouTube. Ndikatora mafone numbers en'anga dzakasiyana siyana dzekuZimbabwe, asi mari dzacho dzavanenge vachida dzakawanda. Inzwaiwo nyaya yangu. Ndiri musikana mukomanashe uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndine boyfriend yangu ari kuda kundiroora but ndinonzwa ndichimusema. Vabereki vangu vakauya kuno kudhara, vane mapepa emuno uye zvekare iniwo ndine chitupa chemuno. Saka mukomana uyu muSouth African, we go to the same church. Izvi ndo zvinoitika mukomanashi pose pandinenge ndiinaye. Zvakazototanga last year mushure mekunge vabereki vangu vandimanikidza kuti tinge tichienda kumusha. Ndainge ndisingadi kuti tinge tichienda kumusha, kwainge kuine matombstone aifanira kuti ange achienda kunoiswa pamakuva ehama dzababa. Taenda kukumusha mukoma, hapana kana zvinhu zvandikati zvakaitika, ndokubva tachizodzoka kunoku. But patakadzoka kunoku ndakabva ndachizotanga kunzwa masongs aya ose, masongs awo ainge achiridzwa ipapo pakaitwa zvechivanhu tiri kumusha kwana baba nengoma. Pari zvino ndinongonzwa ngoma dzechivanhu dzinenge dzichingoridzwa munzeve dzangu. Saka izvi zvakatanga mushure mekunge auya kuzonditora. Tainge tichifanira kuti tinge tichinoona movie. That was when pandakatanga kunzwa ngoma nembira nehosho zvichiridzwa munzeve dzangu semunhu anenge akapfeka ma-earphones. Aiti kana akataura neni ndaitoti he pasina kana chandinenge ndichimbonzwa because ndinenge ndichita sekunge munhu akapfeka ma-headphone ndichinzwa nziyo idzodzo dzinenge dzichiridzwa munzeve dzangu. Saka zvakaramba zvichingoitika. Then ndakazoti one day ndiri kuapartment kwake, tava kuda kurara tose, ndikabva ndarutsa ndikanditi zvimwe kuda ndava nepamoveri. But fast forward handina kana nhombo yandiinayo. Ndinoti kana ndakamutarisa ndinonzwa ndichimusema. Dambudziko riripo mukoma nderekuti ndiri kuramba ndichingonzwa ngoma idzi dzinenge dzichiridzwa munzeve dzangu such that kana ndichitoenda kuchikoro ndinototi friend yangu iye ange achidriva motikari, because dzimwe nguva ndinotoita confusion kana kuti chavanoti chadzimira. Ndinongoona black kumberi kwangu. Pandinozopatika ndinobva ndachizoona kuti ndinenge ndatodhiraivha ndatoenda kana kune imwe nzvimbo ndisingazivi kuti ndinenge ndadhiraivha ndichifamba sei. Saka ndikudawo help kubva kune mamwe maZimbabwean. Vabereki vangu vakanditi zvinhu izvozvo ndezvemadhimoni. So I have been trying to pray, but the more that I pray, it's like vanhu vacho vanoridza ngoma vari kutowedzera kuwana simba. Sometimes it gets so loud, but not loudness yekuti ndinonzwa nzeve dzangu dzichirwadza, but ndinenge ndichingoita sekunge munhu ari kunzwa music akapfeka ma-headphone on loud. Please help me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ya, zvakangooma hazvo vedu we kuti chiko chiri kuitika kwaari mwana uyu. Hanzi zvakangotanga apo patakaenda kumusha. Hanzi kwainge kuine chivanhu chaifanira kuti chinge chichizoitika, but ndinoona sekunge pane mets mwanasikana dzakaitika because vabereki vako makaenda kumusha pakanoitwa chivanhu chacho. Madzoka kunoku pane zvava kuitika pauri. Vava kuti zvechivanhu zvine madhimoni mukati. Imimiwo vedare hamuzvione kuti pane mets dzinoita sekunge dzakaitika. Sei vakamboenda vakanobvuma kuita zvechivanhu then vozodzoka kunoku voti aiwa zvine madhimoni mukati. Kuzvinozvi mwana ari kunzwa ngoma dzichiridzwa nehosho nembira munzeve dzake. Anoti kana
aine mukomana wake anorutsa, anosema murume wake, a future husband. But kana otaura nemi sevabereki mobva mati zvine madhimoni mukati. Ameno kuti munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Isusuwo takafukunuriswa guva revamwe mukoma mushure mekunge tavaviga. Mukoma ava vainge vari mukorokoza, vakabva vachizotenga kahonda fiti kavo. Nerimwe zuva vakati vachibva kuShabhani vakabva vachizoita accident, vainge vachidhiraivha vakadhakwa. Ndingangoti nevamwe vavo vavainge vainavo vainge vakadhakwa mukoma zvekupera nekudhakwa, so vakazoita accident, then mukoma vakafa nevamwe varume 3 vakabva vazofa. Saka mushure mekunge vafa mukoma vainge vakaita mapisi. Saka takazonzi tinge tichiidentifya the bodies. Kune dzimwe hanzvadzi dzangu idzo dzakaenda kumochuary then vakaidentifya mukoma. Mushure mekunge tachizoviga mukoma vedu ava, kangopera kuda 2 days vamwe mukoma vaiva kuSouth Africa vakafa, then vamwe amai guru vakaita accident, vamwe vatete futi vakazorwara kwava kuchizoshaika. In 1 week ndo zvinhu zvakaitika. Vana vakatanga kubudirwa vachitaura nemavoices evamwe vaya avo vainge vaina mukoma vedu pakaitika accident vacho vakafa. Vana vaitotaura mukoma nashi vachiti makaviga munhu asiriye, makaviga munhu asiririye, vachingoimba. Ende vaiti vakatanga kuzviita zvinhu izvi mukoma vaizviita vose nguva imwe chete. Umwe anenge ari kukwekwe, umwe watinenge tiinaye kuno kuHarare vachiita chorus mukoma yekuti makaviga munhu asiririye, makaviga munhu asiririye. Ndipo apo vanhu vakuru vemumhuri pavakazotsvaka n'anga, ndo zvinhu zvakatishamisa izvozvo mukoma kuti ko kanjani zvakaitika sei kuti tinogoita body viewing, because patakatoita body viewing takatoona kutoti ava ndo mukoma ava varere apa, ndokubva tatovaviga mune zvakanaka. But pakazotofukunurwa mukoma the following week ndo patakanofukunura kumakuva, because chitunha chamukoma chakazotowanikwa zvekare chiriko kumochuary. Zvinhu zvakaitika ipapo kusvika pari nhasi I don't even understand kuti chii chakanyatsokuitika. Asi mukoma vedu zvechokwadi tainge tisina kuvaviga. Koma ava takazotovaviga patsva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.